Wataurire sen. Wabvise wegetegi. Ayo mrewa. Iwe bapo yo. Bapo. Enda kusaidi kwa ningugu. Ya bana. Kuna gava kuya. Enda kuna gava. Gara hapo sen. Mchagiroche. Ya, vatipe kana hembe kuimwe. Ayo, zvatiri mazuva ano kuHarare kuno. kuHarare kuno kuZambia vanhu vanogona kunge vasiri kuziva zvikuitika. kuHarare kuno kuUK yako. Yako. Ende kumberi. Tarisa quality yatakapfeka iyi. Hembe inodhura. Varakidze pakati yacho. Vanotaura shop yacho. Selector. Bapewe. www. Kwayabva manje kwakapenga. Averengere shop yacho. Vaverenga kuti parikuti chikwa. Select. Select. Ndotogona kupambura kana ukapanja ipaka iyo. Saita dzungu. Yakapenga tisheti ndakapfeka. Suicide. Zimbabwe kumbere musajairire. Suicide. Zvibhonzi zvisingaiti. Achibisa kuka plastic. Especially kana iri nyaya zvayo hembe kuZimbabwe. Pasmart kuZimbabwe kumbere price. Apa ndakatsikira Jordan. Tupo white. Ka Jordan baba. Usajairire. Kumbere kana usajairire kana. Plus kuchikoro takaenda pokupona kuZimbabwe ndaenda kuchikoro kaizvo. Zimbabwe vanhu vakadzidza. Hakuna vanhu vakadzidza kuZimbabwe, hakuna matsaga. kuZimbabwe kuna vanhu vari bho vanotodiwa nenyika dzakatowandisa ende vari kutotiba. Vanoda brain dzedu isusu. Tiende kunovasenzera because tinokwanisa zvese. Takadzidza hatiudzirwe zvekuita isusu. Isi pese panyaya dzezvechikoro ka. MuZimbabwe chikoro hakuna vanhu vakaenda kuchikoro. Yandakapfeka iyi inoita $50. $50. Isheti kana ndi boots. T-shirt chete $50. Vanenge vakuchaja ndege. Zvese makwirira yakaita ndege chichichi saka $50. Usinga order pa internet uchiorder kumunhu. Lebo lebo. Iyo yacho pachayo nerve yacho yakapenga kana aite mani. Iombe. Wandipinza. Akawani. And Wood State. Said the Wood State. Ndakapfeka iyi. Apa ndakapfeka bhutsi yakapenga usajairika mutupo ka. Jordan baba. Jordan baba. Hembe nyowari tukatenga unotenga wageze. Sindira nemufilimu. Sindira nemufilimu madaba. Papwe kana muchopu chirumai gas. Totobva takatopfeka ipato. Zvese takutorwa pasi. Hatina zvinoera. Iombe. Mana tiri kufara zvero maramba. Aiwa, takapinda kana vana setori zviziva kuti tiri bho kuZimbabwe. Takuda dzeikoko man. Takuda zveikokoko kwavariko. Takuda vandoziva kuti kumberi. Madminox kumberi. Tina mudhara wedu Madminox ndiye kutora mapictures mudhara wedu anogara kuCanada. Mudhara wedu chaicho tinofarirana naye haana problem nemunhu anoita zvake boss man. Wakaroya mabhebu unoita ekudzinga. Enda haana kana problem nevanetse haana chiya anongofara Madminox. I love Madminox. Ndiye munhu ari kutoti nditaure panapa pafoni. Ende ndiye munhu arikundipinza mugaba kuti ndioneke kumberi. Madminox. But isusu kwacho kuZimbabwe kuno kuti tiri kumberi futi. Nemafanzi edu. Tiri kumberi kuZimbabwe kuno hapana chitinodzirwa. Kublazo ono epaside. Blazo ndine manje ndiye akapenga manje. Uyu manje kawani gava. Titaurire ka. Gava akapenga mufisi wangu ari bhora. Gava ndakatangotamba naye kudhara. Hana problem naye. Ndikatomboita wangu ndiza kumaindi mweya kumboti ndombobreka but no problem naye. Mufisi wangu. Asi anotondibatsira zvimwe zvinhu. Batsirana plus. Mufisi. Chai plus malebo apereka bho mufisi. Malebo. Malebo plus ashore asi munhu anoshora munhu.
munhu anofarana nevanhu saka handingambomutsvagi handingamboti ndine problem naye munhu inotamba naye is my friend, is my brother, is my friend, ishamwari yangu. Muzizive kuti Gawa ishamwari yangu. Inini zita rangu noziva Hamilton Zembe. Ya ndo zita rangu iroro. Wekupi? Ndobva kwaMutare kwaMarangi. Wasu chimoti kandidati malines tochi wasu ndichani imboahita pamureva vasaidi wataura one statement unohiresadza pai unohiresadza mundiro musosi unohiresadza musosi wana vanoende kuita anoende kusukuru ode kuchitoro handiti wasanokanda kaenglish pese vanotaura ya chimboti kandira tu tumastatements twakaipa pamanje apa tomafanza ako pamafanza angu vari kukuona udze kwenyika pachirungu apa manje handiri kunyemba panototomboda time kuti ndatombotiwire kuti chibuda apa achibuda apa mudhara ndikunyemba asi ndinogona kuchitaura zvakanyanyisa pinda nesuicide suicide manje inosevisa aizoiti inonzi haina basa suicide anotarisa kaona bata anotijairira panapo munhu uyu aiwa chirungu chazopinza mudhara nhasi kana ndichapinda muchunhu ndogona kutaura chirungu zvakaipa but kana ndazopinda muchunhu chakatsaura chirungu chiri bhoyairoro manje rakapenga rinodhura kudarika mabhiya ese pasi rino rese Blue Diamonds hapana noriziva doro iroro Blue Diamonds nodhura ndosaka ndakapfeka blue navy blue nechirungu rinonzi kudhura rinonzi nechirungu very expensive it's very expensive rakakosha bhiya iroro Blue Diamond ndosaka makapfeka zvebhulu ndosaka ndakapfeka zvebhulu thanks maita bo thanks yes mdari waka one minox one clip in a Zembe tiri pa Christmas pass makomoyo kanyi kwedu kwatakabva isusu usinaine kuti kunonzi kwakadi ndokwedu kwatinobva makomo Christmas pass aibo kawanda